Tafadzwa Chidawa ari kupomerwa mhosva yekuba $20,000 kumdzimai anonzi Melody Matanire vachishandisa nzira dzisina kururama. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tatichitika mukomana wemabootcamp uyu anoita zvinhu zvitsvene but hezvo ari kupomerwa mhosva. Nyaya yacho yakareba asi tichangoiti gagaga. So Tafadzwa Chidawa uyu anzi akatora 20,000 yaMelody Matanire muna 2020 zvaakaita akaronga dhiri rekuti vaskeme Melody Matanire uya anga ari married at the time and aidanana neshamwari yaChidawa anonzi Malvin Mutanda. So vari pakudanana vachisasana paya Malvin akaudza Melody kuti ane 100,000 asi mari iyi yakasvibiswa nemachemicals saka munhu anovaklinira mari yacho achanga achida 20,000 yekuti akline mari. Melody semunhu angane murume akati tikiti ane tumari twake akabva angoti aiwa mari iyi ndinayo kumba, ndokubva aenda kumba ndokutora mari, ndokubva vanosangana ku lodge yavaifanira kusangana asi vari mulodge muya vachikontinya zvavo nemagemu epapilo. Tafadzwa Chidawa netimu rake vakabva vangosvika ndokupretenda kusunga Malvin ndokutora zvakare ne20,000 iya ichiita kunge zvinhu zvawanikwa seevidence. So kuri kunzi mukomana atoita zvekuchema chaiko paanga achitestifya in his defense zvazoita kuti magistrate vati mukomana haasi kufila zviri right mumwoyo make, ngatizombomirai achazodzoka zvakare. He is in remand prison. Atombokonewa kuenda kucourt for over a year, so he defaulted court for over a year zvakazoita kuti beu rake this time ribve rangorambiwa. Vamwe vaishanda naye Chidawa uyu Paradza Pasmo Matubu, Perseverance Chisango, Malvin Mutanda na Francis Takura vari kuchatwa navo panyaya iyi asi Mutanda naTakura vakatiza zvavo. So Matanire uyu ndiye akazomhanya kundoudza murume wake kuti isusu tatangosanganawo kuBlue Ridge Lodge uko asi pazosvika mapurisa chino ndokubva ataura zvepolice raid iya zvakazoita kuti CID itsvakiridze nyaya iyi ndokubva pangosungwa mukomana. So at the time he got a bail but aifanira kuramba achiapia pacourt kuti nyaya yacho ipere, iye ndokubva adefaulta court zvinova zvazoita kuti apinde mukati. So pane vamwe vari kuti nyaya iyi ndeyenhema ipossibility sekuti vanhu vari kuona Tafadzwa achiposta kumasocial pages ake but guys mapages aya anoraniwa nemaadmin akawanda. You can just pull an old video and you just send it there. Vanhu votofunga kuti aiwa Tafadzwa atoriko nekuti nhasi aposta hazvishandi zvichidaro. Vana Royal Mint vanogona kuva vane access nevamwe vanoshandidzana navo vekumatrix vanogona kuva vane access, so they can use old videos to post. Kana munhu achinge achiprova kuti hamo mujere, if ever he wants to prove anosiita live anditika toti maititi vabuda mujere vanoisa live yekuratidza kuti ndabuda mujere but Tafadzwa Chidawa hana kugona kuita live asi panongori nemavideos that were posted a few hours ago chero nezuro vakaramba vachiposta. Asi ngatimbotaura nyaya yemudzimai uyu. Nyaya yacho unoitaura seiko kumurume wako kuti ndanga ndiri kulodge neumwe mukomana ndokubva ndazoitigwa police raid ndokubva mari yenyu yatorwa, yambobuda seiko mumba? Nyaya yacho inobva yangoreba. Uku uri kuedza kuti uzviripotere chibhishu chako, ukuwo uri kutaura nyaya yekuti wabirwa uri kuchibhishu. Nyaya yacho inobva yangorema but anyway zvakabva zvangowerengedzwa ndokutsvakwa ndokubatwa. Vamwe vari kuti mukomana wacho hatisingamutruste zvachose nekuti ane kamwe kawo extra mberi kwazvo, so amenoti kachi ikako kanoita kuti tisamunzwisise kuti mupurisa, muCID, muCIO, muchinyi. Kana warega kushanda namapurisa wakuita independent obva wanyanyisa kuita power kudarika mapurisa acho. Ndo mafungiro evamwe kuti tisingatombomunzwisisiwo mukomana. Kune avo vane imwe version yestory zvakangonaka kushare ipo pano.
Do leave your comments on what you think. Nekuti anga kutocriticize kwaka bootcamp yake vanhu vakati aiwa zvaunoita zvimwe zvacho hazvisi necessary, asi iye achiedza kutidzoredzera vana vedu. Zvino kana iye achinge apomerwa mhosva dzeucriminal idzo zvichazobuda seiko kukempu kwaanotora vamwe vana achiedza kuvadzoredzera. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like and share.